Zviri sei sei guys? Oh my goodness, nhasi tadzoka zvakare, asi mavhidhiyo edu ese tinenge taakuitira pano nemhaka yekuti ndipo panenge pachiitwa sei, pachivakwa mudhuri, right? Ndichiri ipapo, toda kuti tiadresa vamwe vanhu vangu vachiti, a munoitire zvekuti imimi kana mukaona vanhu mobva mati mobvisa kana kuti sei zvanga zviitwa mumatwins, zvezvokunzi vamwe vachiti ngavaende kuPlumtree, vamwe vachiti kuGokwe, vamwe vachingodero. Nenhau iyi vanhu, I think kana munhu uchinyatsorizina chako, unonatsoona kuti hazvibviri kuti nyange ukati ndondovaka flat kuzasi uko, kutaura shuwa zvakangofanana, because unoramba uchingokwira nekudzika. Ende vanhu ava vatiri kudhira navo, toda kuhwisana kuti panotongoda assistance nekuvacheka kuti vari sei nguva dzose. Ko kana vakaona chinovawana ivari ikoko kuzasi ikoko, I think ndo pekuti vamwe vanhu vanonga vasingahwisi kuti hanzi ngavavakirwe flat kuzasi kwavo ikokoko. Saka who will look after them? Ndo panhu patinenge toda kuti tionesane oti toda kuti timboadresa nhau yekuti vamwe munoti kudii nevamwe vanonga vachiti ngavavakirwe flat ikoko kuzasi kwavanenge vari ikokoko. Chii chamunofunga kuti chingaitika nyange vakavakigwa flat kuzasi iko pane kuti vavakigwe pano? Chacho chakanakira kuti vavakigwe pano, muno mune dzimba dzekutogwa nemhepo. Izvozvi muno muraini munotova nedzimba mbiri dzatogwa nemhepo dzemazenge. Saka dzikatogwa nemazenge usiku, kana kuti mvura yekuti nguva yemvura yekuti inenge chimvura ichinaya, vakatorwa nemvura variko, vanobatsigwa nani? Saka panapa kana vakanga vari pano, imba ikainda, unohwa vachicha kuti, a imba yadi ya imba yainda. Wogona kuva vati hapera, tivaise umu, vorara, mangwana momuka muchidii, muchigadzira. No, kana variko vari vega, vanoonekwa nani? Unoonekwa nani? Anovaona ndiani kuti panapa? Besides mvura, mvura, because ava vasati vaita nguva yakareba vachigara voga, nditi? Right. Which is something chekuti kwavari zvezvi zvevanogara vega, but hazvisi safe, ngatitaura nechokwadi, hatiti? Ndizvozvo. Ehe. Ndizvozvo. Saka munoti kudiko, sekuru, nenhau yakuda kutanga iyi? Kwai munoti kudii, sekuru, nenyaya yakuda kutanga kuvakwa kwemba? Haa, iyi ndoti yakanaka, nokuti ukoko dzimba dzapera kufurunyuka, uye dzimwe nhambo kana achinge asipo kunoshayikwa nokuya nechikafu, nokuti hatigari taka dzimwe nhambo kunoita nhambo dzokusuwiwa, oendawo kuna vamwe, nokuti ukarega kuenda kune kwaitika zviitiko zvine zvakaipa zvinosuwisa, kwako kunozouya ani? Saka iyi ndio zvimwe Saka izvozvi tauya nesemende, tauya namabheke maviri aya taitaura, zvitinha kwanzi zvavapo zvokuvaka, nemamwe mabheke esemende anouya, asi kuda tichauya nawo futi mangwana pano. Tichaona kuti touya nawo nhasi here. Ndofunga matatu mamwe awedzegwa nemashemarienzi. Taurai tiwe. Aiwa, pakanaka, uye tinopa kutenda. Tinozi pakanaka, tinozvirumbidza nokuzvikudza. Pakanaka chose. Saka makambobata bheke resemende here? Mari? Makambobata bheke resemende here? Ah, ah. Kuribata Kurinzwa, kuriziva? Vanoriziva. Kwai makamboona bhegi resemende here? Ee, tinoziva magadzirirwo awo. Ah, tinoziva magadzirirwo aro. Ah, nokuti kana Handei nawo pauyu. Ndakatombotobosvika kwaitogayiwa matombo esemende. Oh, fambai tinte. Fambai tinte. Icho. Bye. Semende. Vakanibata neruoko nesimba. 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 Muzukuru akavabata neruoko nesimba. Vakanibata neruoko nesimba. Akavabata neruoko nesimba. Vakanibata Icho. neruoko nesimba. Vakapinda mutore semende. Vakanibata neruoko nesimba. Vashemaya vakabata neruoko nesimba. Icho. Vakanibata neruoko nesimba. Aregera tisimudze nasekuru. Nesimba. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Icho! Vakabata neruoko rine simba. Iwe! Makanibata neruoko rine simba. Vakanibata neruoko rine simba. Makanibata Icho! neruoko rine simba. Vakanibata neruoko. Maribata nerimwe repiri vabvunzei. Rimwe racho iri. Iro mubatisewo mumwe wacho uyu. Oh. Isemende iyi. Mubudzisei kuti chii? Ah, uyo ndezvemunetsa. Vakanibata neruoko rine simba. Vakanibata. Icho. Nokunibata neruoko. Icho handei kuda kuzovakwa. Iwe. Anogona kutamba. Hanzi? Anogona kutamba. Echa. Unozodai. Unozodai. Saka goizi. Ndivo vatiri pano. Right. Iyi inenge ichinzi chii zita rayo? Iri gravel. Hondo gravel. Ehe. Iyi ndo River Sand. Hapikiseni tosera pano. Oh. Ndozvazvichirehwa navachangamire kuti pitisend yekwana bamunini iri right haidi zvayo. Ndoya takavana idzimba dzese. Eh, hanzi nokuti yaka ine jecha rakawanda. Iri ratoo giravhuri rekuzoise Muflow. muflow. Wokutonda mberi. Toenda mberi. Wakatanga mberi wadzoka sure. Eh, Ii, ndiani waronga kudai? Mwari wakanaka. Eh, ndifamba ichocho wekere. Uye, uye. Waronga kudai. Mwari wakanaka. Uye titendere. Waronga kudai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani waronga? Mwari wakanaka. Ndiani waronga? Mwari wakanaka. Uye, uye. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiani waronga izvi? Mwari wakanaka. Ndiani waronga izvi? Mwari wakanaka. Zvitina mazvivona. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Kombai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ichi. Mwari wakanaka. Ni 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 Mwari wakanaka. Icha. Mwari wakanaka. Icha. Mwari wakanaka. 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 Icha. Wakanaka. Iwe. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Uyai tinzwe. Mwari Wese wakanaka. kuti motakati. He? Padhuze. Akomana munozviona zvitinha, chimboradzai zvitinha. Zvitinha zvavapa 2000. Vanoda kuti vazotitsanangura kuti zvakafamba sei kuti vazounganidza zvitinha zvedu zvese zvekuti nyika zvakanaka zvisingamboiti vachiita basa ravo isu tichiita basa reduwo zvakare. Saka ndofunga kusati kwavo mvura eh, river sand idzodzi nemapit sand. Haa ndiri kuzvifa ngatimbotenda veduwe. Ah, zvaJesu Kristu ndokunonzi kushanda tese zvakanaka uku. Amen. Eh, tiri kufamba zvakanaka so far so good. Eh, tozvitenda. Chitsanangurai kuti zviri kufamba sei? Pazvitina. Ah, makazvifambisa sei kuti munge muchizviunganidza? No, mushure mati imimi pano Taurai. Mushure mati imimi chirongwa ichi tanga tida kuti tikanye zvidhina. Asi kana takuti tashaisa zvidhina, totomanya kuti totomanya zvidhina todi toforoma. Asi takazoti tazvadaro, ndakaisa chichemo kuna sekuru vangu mukoma nemukoma vambana sekuru avo. Ndaisa chichemo kumunin'ina wavo. Akati a muzukuru musatambura. Zvinhu zvawataura zvinhu zvakanakisa izvozvo. Zvitina zviripo here? Ndikati hazvina, ndozviwana. Ndatsvaka zvitina. Ndobva ndatsvaka zvitina, ndobva ndazvidi, ndobva ndazviwana. Zvikanzi zvitina zvoda 40 40. Ndikati hazvina zvoda 40 40 sekuru. Zvikanzi haiwa, piwa zvitina. Ndobva ndaenda kuvakomana ndikati mari ndaenda ndipowo mari neumwe akanzi andipowo mari. Ndobva ndavapa mari yavo iya. Ndapuwa mari iya. Yeka. Ndopamakauya mukati hazvina zvoda zvidi zviungane apa. Shuwa ndakaenda kwaMatanda ndinotsvaka transport, ndoti mai mati zvinhu ngazviungane zvese. Ndatsvaga transport kwaMatanda kuya kuya uko. Ndakazoti ndavashaya vanhu vaya vaya musi wacho, vanhu vakanga vaine motikari dzavo. Ndakazoita kutofonera umwe bhuru wangu ariko ikoko. Ndobva ndamuti shamwani, pane dambudziko, ndine vanasekuru vangu vaya vada kuti vagoimba paya paya. Zvikanzi a munenge waita zvakanaka, munenge wazorora bhuru wangu. Ndo nyaya iripo. Ndikati saka unoona kuzotakura here? Zvikanzi handinogona kuuya. Saka ati anokuuya. Ndakaswera yaive svondo, zvikanzi ndoya masikati. Ndikati ah, shamwari, masikati nhasi hazvikwanisi kuti ndoti vanhu vanogona kundibetsera kudi kututira zvidhina izvi vanonge vamwe vaenda kumachechi, vamwe vanenge vadi, saka haugoni here kuti ungauya mangwana mande kuseni? Zvikanzi alright, ndouya vamudhara. Ndobva shuwa mangwana akabva auya nezuro kuseni. Ndobva ndataura vakomana ava vataiti navo, vasekuru vangu nababa vangu ava, ndobva vauyawo kuseni. Ha, ndobva tatuta zvitina, tikatuta zvinhu. Ndikati shamwari, saka iwe unodei? Zvikanzi panyaya yakadai handina chandinoda. Amen. Handina kana chandinoda kana. Aiwa, tozvitenda. Ani mai muri pose, zvikanzi chido changu ndada kuti muzorore, ndokuti dambudziko iri kairi ramuri kutambura naro muchifamba muchidai soka, tofanira kutarisa tese vanhu tichiona kuti dambudziko iri dai taripedza kuti dai radi muzorore. Saka Tozvitenda, tozvitenda, tozvitenda. Ndosaka muchiona zvitina zve zvakasengwawo nomumwe akatibatsira, umwe vanhu havadi kutaurwawo mazita. Havadi, But asi ndizvozvo. iye kanyangwe achizozvionawo nyapazona zvati ndini. Ah, tozvitenda zvokwadi. Tozvitenda shuwa. Mozviwa here? Vaudzei. Ndakavaudza. Ho. Ndakavaudza zvese. Ngavatendewo vanhu Ndikavaudza vavo ndikati zvokwadi. munamatire munamato munhu womunhu munhu ati sekuru kwai makahwa sei nezvakaitirwa zvandaikuudzai kuti tasengegwa zvitina izvi nemunhu akakusengerai zvitina? Handakati handakati munamatirei. Ah, ini ndakazvihwa muzukuru achitaura, ndikati a zvinhu zvakadai dai Mwari achivawedzera makomborero Amen. akanaka, nokuti vanenge vachiitira vamwe zvakanaka, Mwari anofanira kuvawedzera makomborero vamwe avasingazivi kuti anobva nepi. Amen. Saka tichiipapo kune vanhu vakati hanzi ndakahwa hanzi hanzi mutupo kudidi, hanzi kune gurupu revanhu vanhu vayera shiri. Saka ini ndakati ina handizivi kuti vanoyera chii. Ndingazotaura kuti shuwa vanoyera shiri, woita sekuti waita undyire. Ndizvozvo. Nekuti vanhu vanofunga vanhu va two or three. Zvikanzi tida kuti titange taura kuti vayera shiri vedu here, tive tino something. Handizivi kuti gurupu ravo vanoita seiwo, saka mungatsanangura moga. Nini handidi kutaura zvinhu zvasingazivi nema here. Handizvozvo. Zvechokwadi vanoera shiri, nyoni. Nyoni. Sekuru, mutupo wenyu chii? Ishiri, nyoni. Nyoni. Moidetemba muchiti Kwai kudiko? modetemba muchiti chii? Ah, kudetemba handigoni. Aya, kudetemba handingagoni. Hamugoni? Ah, tozvitenda. Saka Asi bepa ririko haro. Ah, bepa denda ngani rakanyorwa nezvandiri kuona, ndingadii ndaitaura sarira pabepa ndikakanganisa. Alright, ndofunga vazviwa vega vanhu vachoni Ah, vaindibvunza. Oh. Kana vane zvavanoda kukuitirai vanhu vegurupu iroro, vazvihwira vega, nokuti ndikazotaura kuseri uko kuita sekuti ndakambira inhema. Makambira, eh. Hatizozivi zvemitupo dzevanhu, unokambira mitupo iwona evo zvinhu zvose mabreaking key. Saka chimbotaurai ndimamuchidzi mune mukoma akaita zvezvitina Nemina akabatsira. wavo. Alright. Ah, ini ndinonzwa kufara nenyaya iri kuitika panapa. Nyaya yevakomana vanaOnisimo naMidzo yakanzwika nevanhu vese, nesuwo veukama takaita kuinzwa. Saka zvazobuda zvamakauya nazvo izvi, pakazofonerwa munin'ina wangu ari kuMasvingo. Akainzwisisa nyaya iyoyi, akadawo kufarira kuti aise ruoko sezvamangonzwa muzukuru Mbopera achitaura. Tikafara nazvo kuti zvinhu zvakadero zvakadi zvakanaka, atibetserawo kunzvimbo pakati kwatinogara kuno nematambudziko atinenge tiinawo. Saka tinongoramba tichikumbira zvakare kuti asagumire ipapo. Kana Mwari achimuchengeta, achimupa makore, ngaarambe achitandavadza maoko, zvigotibetsera. Ndizvozvo, tinomutenda zvokwadi munin'ina uyu. Haa, tinomutenda. Sekuru, chimbotauraivo. Haa, ini handina zvinji zvandotaura. Kubva musi wamatanga kutiunganidza, zvinhu zvose kwandiri ini zviri kundifambira zvakanaka. Kungosangana nematambudziko enhamo nokufigwa izvozvi, mudzimai wangu hapo, vakaenda kurufu. Ehe, asi ndinofara nebasa rose takaita panapa. Takaita kunge tiri 100, asi tiri vanhu vashoma shoma. Zvakatifambira zvakareruka chaizvo chaizvo, kuti hapana munhu angati kwai ndakadhinwa kana kuti ndakadii. Akwete, simba nderaMwari, ndiye akasika taka, tongotenda naizvozvo. Ava ndimai ava, mainini vangu, muranzadzi. Ava ndo vane mutwini aneve ndiye akatenga zvidhina izvi. Ho, matwins. Ho, muri hazvadzi nehanzvadzi? Ane uye akatenga zvidhina ava ndo matwini. Akatenga zvidhina neava vacho? Eh. Asi vari vanin'ina vavava? Mutwini wawo. Oh, muri ma ai matwins. Guys, chimboisa kamera kuno. Excuse me, gogo. No, matwins, guys. Oh, Mwari, gogokwe ka kana ndakamboshanda ka kwese kwandashanda ndosangana nemutwins. I think it's a sign. Kana ava mutwini futi ava. Mutwins futi. Yini? Ibvai mauya, sekuru. Vakazvibapisa seko da matwins kana matriplets kana maquadruplets. I tap the anointing, I tap the anointing. Ora, ichitaura henyu vamutwins. Ai, ini ndinoda kutenda veduwe nepurogiramu iri iri kuitwa, uyezve nekubatana kwemweya yevanhu. Dai Mwari aramba achiropafadza nezviri kuitiwa. Ndinozvitenda nokuti dambudziko ranga rava nemumwe wedu haringamuitikire riri nani, ende zvinoitawo zviri nani senguva ino yatakuinda yekunaya kwemvura. Zvakangonaka nokuti vanenge vachivaona padhuze, vasingafungi kuti ko varara sei, vaswera sei mvura yanaya kudai. Saka ndoda kuzvikudza nokuzvirumbidza. Mwari varopafadze nokusingaperi. Zvikuratidza kuti pane unity nekakubatana karipo kakanakisa zingamboitira kuti basa redu rifambe zvakanaka. Isu tiri kuita kweduwo nhasi, tichawedzera mamwe mabhegi. Toda kuti tichibva panapa tondofambira. Unfortunately mota yangu hamene chayakadambuka zuro, saka titomboita zvekuita tekiteki. Ona vavava vachitibatsira, tofanira kutovatenda vokwachanga zvakare, vari kutotisengera zvinhu Uyo zvacho. wakavhura, ndakazouya ningiriki enji murume wacho. Kuuya kumba kwenyu. Asati. Ini ndodongotaura Taure. kuti ndosaka Bhaibheri richiti love your neighbors. Kana usingadi vavakidzani vako, havazaizogona kubatsirwa kudai. Munoziva nhau yekuvengana soka haina kunaka. Mwari wakagara azviramba. Saka kudanana pakuwakidzana kudai, pakufara, pakubatirana dambudziko kwakanaka. Ndoda kutendai ana sekuru nekubatana kwamakaita. Ndoda kutendai, ndokutendai baba munini. Neniwo ndoda kukutendaiwo futi. Ndoda kutendai, sekuru. Totanga toisa imi mberi. Chokwadi, ndoda kutendai nekuti makabatana, mune rudo. Rambai makadai kusvika tapedza. Kusvika tapedza, kusvikira murufu tigovigana. Chokwadi. Rudo, pane kadziyo katinoimba kuchechi kwedu kana rudo runotifadza, runonatse nzira, runoita titerere Hamuri kuonekwa kujoni. kuwa nemutsa. Ndiwo mutsa uwu. Eh, Amen. Pasina mutsa haugoni kuzviita izvi, pasina rudo. Ava ndimbuya ava, mbuya Chaka, ndo vane munin'ina anove ndiye ane vana ava. Oh. Eh. Ah, saka ndimbuya. Eh, eh. Ah, mbuya ava kunani kuda ava? Vanenge vachiti mbuya zvo. Ah, ah, ndimai. Eh, Ndimai. Wo mukoma nemunin'ina wamadzimai. Eh, eh. Mamuka seiko, vazukuru Mamuka vangu? here? Tamuka, mamuka sei, mbuya? Tamuka. Mamuka Tamuka Sibanda, mamuka sei? Makadii mai? Ndinofara mwanangu, wakadii? Ndinofara. Eh. E, mbuya ava ndo vanove ndo vari kuda kutivakira imba yevakomana ava, saka vauya pano kuzotaura nesu. Ndosaka ndamuka kuseni ndichiuya kuzokudanai kuti uyai muzoona vanhu vari kuda kutibatsira basa, basa reda kuti imba yevakomana ava ivakwe. Ndozvamauyira pano kuti muzoona. Vati hatingavaki zvisina mapikicha anoenda kumwe kuti vaone kuti ndozviripo zvinoda kuitwa da kuitirwa pavakomana ava. Ndosaka muchavaona vari pano, saka vatendeiwo. Tinotenda. Mwari aropafadze. Mwari vakanaka, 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 Mwari vakanaka. Icho. Saka guys, regai timboenda nevana vechikoro vandosvika kuchikoro kwavo vedu vedu hatamukira. Ambesa uyo, ambesa. Ndiye ambesa, ndiye. Ambesa, ambesa. Saka ichi choda kutenda kuchikoro ichi. Aiwa, tinotenda. Tamuka hanhasi, tamuka hwashishi chaiwo. Regai tiinde isu. Toenda kubasa. Bye bye. Alright, ndizvozvo.